kuzwa panguva ino yamuudza kuti inofambira nawo ende ndo basa ravo rekuya chidhisimisa mashoko enhema. Panguva inoi wachamisika vachiona mapictures emakwivindira bases aiwa ari kuya panapa akapisiwa which were bombed. Panguva inoi vari kuya panapa vachitoshamisika vachitoti is this the Geza effect kana maattacks abomb showgeza akauya kuudza vanhu vakati aiwa don't be involved in the crossfire. Ndoda kwokuti panapa tiri kutaura aiwa zvetu masides ari kunyatsokuonekwa kuti masides ari maviri ane power rakanyanyisa ende ari armed. People subscribe or like on the bell kuti murapaende kozwa vanoposta tisikombisa muri kuona mudanyira chiti kozwa is this true. Rumor is saying 2 combis were set alight in Budiro early hours of today. Ndomashoko anobuda chitobva nevakomana vekozwa vachiti aiwa according kune mainvestigations avaratidza kuti aiwa makombi maviri aya asetwa aiwa on fire kubudiriro aiwa yesterday aiwa kuma early hours. Zvinozoratidza kuti aiwa these attacks panguva inoi aiwa achizotanga manje. Panapa kuzwa sezvamunoziva kuti aingovi ichingoreketa zvokunge ichingopomera vanhu zvaisingazivi. Right now they are investigating the issue. Vanouya vachikupa update kuti aiwa akuti kune mabombings aitiwa emakombi aya vanouya vachikuudzai kuti aiwa is it linked to bomb showgeza or succession battle or any else. Mashoko ari kuonekwa panguva ine kuti aiwa chabvondoka hazvina kumira mushe. Mbotsa mafunguro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu dzimafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.